iri ropa pamwe makuna kuna arikuitika ropa but kuti zoti kubva kupa tizive ndoti imari zvitoshura mari zvinezvi pamwe tori satanism kutoitika ipapo. Tiri kuno kuMabvuku kukamunhu uko vanhu vazhinji vauya kuzoona chiitiko chavari kuti chiri kushamisa. Vamwe vari kuti iropa riri kubuda pasi risiri kuzivikanwa kuti riri kubva kupi. Vamwewo ndo vari kuti harisi ropa, zvichida zvimwe zvinhu zviri kufamba zviri mumapaipi zviri kubuda ipapa. Vamwe watataura navo vane zvizhinji zvavari kutaura, vamwe vachiti pakambofamba katsi isina kana gushe. Vamwe vakati mafoni avo akatombodzima nguva iyoyo uye pakazara chivanhu pano panapa. Ina mafungira anga ndeyekuti iri ropa pamwe makuna kuna arikuitika. Bozi pamwe pane chinhu chichida kugadziswa chete munyika chete ndo zvingoripo chete. Bozi dai kunzi ireti mekirika kuti zvikufungidzirwa nevanhu ka kowai zvabuda nhasi zvadi kubuda madhesi esaya kana kwaifungidzira pakuchipatara cheapa ka ko zvakadi kuitika madhesi esaya. Iri ropa riri papa iropa but kuti zoti kubva kupa tizive pamwe tikatasa zvimwe zvinhu zvakuitika pakapaka ndafunga kuti pamwe sezoti nezvipatara zviri padhuze izvi panogona kunge pane zviri kuitika hatichazive ipapo chinogona kunge chiri chivanhu chinoitika. Mafungiro angu inini inogona kuita red mercury apa kapo inogona kuita red mercury ameno maonero angu harisi ropa zvaro. Ko pakacherwa zvinoita sei? Tanda kukumbira kuti paite kanzuro kaiuye pacherwe paonekwa kuti chii chiri kuitika ipapapo panatsoonekwa kuti zvii bozi kana chinzi blood flow ka bozi zvichazokonzeresa bozi as for now hatisi kuziva kuti ropa riri kubva kupi zviri kufamba sei maresidents kozangu yachikuungana pamwe tori satanism kutoitika ipapapo mukunomira tichiona zviri kutapurira zvichenda kumuri. Ini ndinoda kubvunza kuti taona kuti pauti pakakupwa kanobva kazara futi pane pakakungozara kachiyerera kuti tizive kuti maybe ipaipi iri kuramba ichiyeredza zvinhu zvamuti pamwe pana warubva sei iri kuti pakakupwa zvobva zvazozara futi. Ndo dambudziko rikutaura kuti tutika ndobati kuti isusu idambudziko rikutoitika kuti vanhu vakutoshaya kuti zviri kufamba sei nokuti kana pachipakupwa parobva pazara pokupwa pobva pazara saka takutotya kuti iko zvinozvika vana vachazouya vakatambira ipapo vachabatira zvirwere vachabatira zvinhu satanism iriko hatichaziva vanhu vari kurarama nezvakasiyana siyana pamwe vanhu vachabatwa pachene zvichaitika saka pada kuti paite pavewo vakuru vanoswikomirawo vachiona kuti zviri kufamba sei zvigadziriswe nguva iripo. Bozi nharaunda yedu todhira nayo tega community tongowirirana nemunhu wese kana chidhika todhika totsvaga kuti source yemvura yered iri kubva kupi kana riri ropa mheno zvotangira ipapo. Indoti imari zvitoshura mari zvinezvi pakasavhiwa chaizvaizvo ndotapiwa mari ropa racho iroro ndipepiki nefoshoni ndichera apa ndoda kunyasa kuona iyo chichi kunetsa apa vanhu vasevabve pamudabedazvimvura izvimvura ndingamwe mvura tsvuku manje iyo imwakamvura wakambowa mvura yakasviba kupi wakambowa mvura yakasviba kupi kana rini narini imwasuyechi indapiki nefoshoro ndocherera inoona chii chiri kuita kuti mufunge kuti harisi ropa chi? Hai mvura isanganimatsika pakati papairasirwa marara zvakawanda kudhara manzo pairasirwa marara imenogaipiki nefoshoni kuchererei muone muna nharo hamuna mutamesa mamuna maturizviibatsena ropa rinogwamba harisi ropa mamai ropa rinogwamba isi ringofungira kuti pachipatara apa madhireni avo ngavatarise kuti pachipatara madhireni avo hapana because apa pane madhireni apa vanga vakambochera vekanzura saka tiri kufungidzira kuti pachipatara apa pamwe pane dhireni riri kuita zvisiri kunyatsofamba zvakanaka pamwe riri kurasawo apa but ropa chairo rinofamba rinoterwa nenhunzi plus harigwambe apa hapana chikomirei kandi kutaura zviri kuda kutaurwa ndezvipi? Handiziziva ini. Ava vanga vachitaura mukati pane zviruda kutaurwa zvamusiri kutaura saka zviruda kutaurwa ndezvipi pamusoro pechiitiko chiri kuitika? Hazvina evidence saka hapana proof yekuti ungazvitaure
but pasapa pane muti mwangu unozanzi uneni green saka taurai kana mugodhi uri kushanda here apa kuti wakavhurwa here wakavharirwei pamwe mune zvinhu zvinenge tiri vagaro vemuno isu pane mugodhi apa wakavharwa here kana kuti hauna kuvharwa uye mugodhi macho munei mugodhi wei wamuta nezvawo mvura paicherwa mvura isitsime yaicherwa mvura ipapa apa ndo zvatiri kufunga mafungiro edu pane zvinhu zvee zviri kubuda imomo mutsime raimbocherwa mvura akarivhara ndiani amenoti rakavharirwei amene tiri kushanda here kana rakavharwa ipapa saka ndokuruvha nako kamvura ichida iso saka mugodhi imo pamwe pane zvirimo we don't know kana tisinambochera mvura ipapa spaya paine mugodhi apa hatizviziva sa paine mugodhika chete tinogara muno asi mugodhi uripo ipapa mugodhi ongo uri papa pane mugodhi apa wangori mugodhi waitocherwa nevanhu vakawanda mugodhi tisingazoziva kuti pane zvinhu zvakakandwa imomo here kana kuti pane zvakaitika pasi here sezvo distance yachona iri pedyo muri kufunga pamwe pakakandwa zvinhu zviri kuburitsa kala iyoyo pamwe sekudaro hatizivi notarisi ropa sei muri kudaro because ropa ndinoziva richiita mablood cloth ayaya ndozvandinoziva riri so apa ndisingazivi since riri mumvura kuti handiziye handisi kuziya handidi kutaura zvandisi kuziya ndinofunga kuti ijoli because tinogona kutongosiya drinking apa apa pakona apa pakuda zvinhu zvered apa ndazviona imineralo ipi inobudisa zvinhu zvered zviitiko zviri kuitika muzimbabwe zvimwe zvinoshamisa zvimwe zvinovhundutsa munyika yedu yezimbabwe zita rangu ndinoitwa Stella Muusha paDestiny TV.